Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira news update yemumwe murume wekukwekwa adai kuita chipfambi murodhi makazara vanhu. Chikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yakundokurudzirwa kuti usubscribe utena on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu achatanga kumaona. Ngadzoke munhau dzedu ise. Ita bechihure ikai yakadhakwa manje. Ita bechihure yakadhakwa. Baba veimwe imba vane girlfriend. Zvakadhakwa. Pakashata. Baba veimwe imba pakashata.